Last week vatikana General Chwenga vachinopresida paThe National Heroes Acre vachileya 3 magamba. Takaona kuti ZTV aina kubroadcaster kana kuadvertisa vice president kana the current acting president vaConstantino Chwenga. But yesterday General Chwenga pavakuuya vakataura nhau dzecorruption nenhau dzana wiki nochivhayo vakomana vari kuita mazitumbu nekuda kwokuba mari necorruptments. Panapa tikaona ZTV ichiresponda ichinyatsa kubhevha zvakashamisa vanhu vachiona kuti vakomana vakanyatsa kubroadcaster the current acting president. Sanapena mashikambiranyirwa pana vanhu subscribe like on the bell kuti BBC Zimbabwe posted this video General Chwenga yesterday kudanyura achiti ZTV behaved today. Last week ZTV did not broadcast acting president's speech, but today they were there covering Soko Mukanya speaking. Look at Mutsvangwa's reaction pari kupisa. Yesterday's press release by war veterans was strategic. It was supposed to be followed by today's event. Very smart move by Chwenga. Now is do or die. No going back. Shake the pillars of 2030 structures until the structure collapse. Ndomashakota kuona kuti support iri kuuya ichisimbisa general panguva ino vachinzi rambai muchingosheka general. Noda kuti mukaramba muchingosheka ndomukana makawana panguva ino yamuri kuona kuti kunyangwe nevanhu vaimbouya vachimbonzi ngavangouya vangokuzira the 2030 agenda vakuona kuti vakomana this is not the right direction. General vaona mukana wekuraisa up, so let us help him to stop this 2030 agenda. Ngozi mafunguro enyu muchiona panapa kuti kunyakunana Mutsvangwa mareaction avaita paspeech iyi anyazoratidza kuti vakomana apa pari kupisa pamwechete nevakomana veZTV vachitanga kubroadcaster General Chwenga. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Kuda comment section medu, subscribe or like, don't the bell icon.